My time. You should go and sleep. Clearly, I can't sleep. I know my time is not words, but you have to be strong. Lily, sometimes I'm alright and strong. But I know, my Tanya. But let's go and sleep. Not in that bed. Every time I'm in that bed, that has got to do with Babatanya. To an extent, kuti kese kantukona ka Babatanya ntukufila kuti ndoda kukapisa kese kana Babatanya. My time. You have to be strong. And you don't have to think like that. Lily, I might beat around the bush, go around the wood, and I will blame someone. But there's no one to blame. It wasn't Beth's fault. And guess his fault I get. It was his fault, Babatanya. He did this to me. My time. I know occasional words. I know it's very painful, but you've got to be strong. I even wonder, where is this marriage gonna go after this? Is it ever going to be a normal one? Because as for me, really, I'm done. But I'm going to make sure Babatanya pays. He has to pay for what he did to me. My time. Babatanya is going to be okay. He's going to come back home. Then you have to face my consequences and my actions again. But right now we have to go and sleep. You are a very good sister to me, and you have to set a good example to me. You have got to be smart when making your decisions. And you don't have to make decisions out of anger. I don't know. I just don't know. Everything is going to be okay. I'm here for you, my sister. Such him. Such him, my time. My name. Bamkuru, you knew all this was happening. Why couldn't you tell me? How could you keep a secret in Paradise? It wasn't my secret to tell. It wasn't your secret to tell Bamkuru. I asked you, Mkaramba, and Bamkuru. Relax, my name. Relax. You have to be I asked. What am I going to do now? What am I going to do? You're going to do whatever is necessary. Babasa yenyewe. Stop chance of the I don't think he needs to find me in the panel. I'm done. Vanessa. Wakadona. Sumuka umire nemakumbo ako. Vanessa ndinoziva inini. Akashinga, akasimba. Bring that Vanessa back. Hapana akamboti zviri mudzimba zvofanira kunge zvakapfawa. Zviri mudzimba zvakatooma. Zvinotoda kushinga. You have to fight for what's yours.
endesa murume wako chikafu. If she doesn't kill me, Mom, I'm not for I'm tired of you. I want fun. Gertrude! Nasuka kunyatso kunyadzisa pamberi pevanhu vese. Uyakundibaitanyamira. Usandibati. Satan. Get out of Wana so futika. Anondiona. Hayi yangu ayiphere bani. Fanga dijayirira kusuketa. Daneta. Wabvunzwa vanita uchiti unoreva kuti chi? This has to be put to an end. Kwazvinzwa. Daneta neshure chapa. Mama ari kumbera. Hausi kuvaona ba. Mama. Kochiko chikumbetika. Mama. Kwakanaka here. Amuziere.
Aita sei kurovana nevanhu. Kurovana nevanhu? Kurovanira nei? Mama, babatanya haabvire madresi. Wazvinzwa? Ipapa ari kuchipatara ka? Kunosangana nemusikana aiuya pamba pangu panapa. Wamusangana kupi? Kuchipatara chaiko. Saka Ndo zvaungarwere kukurwa naye anga achita. Ndiwe wega here une murume ari kuita zvese izvi? Madzinze ese kwachera kuira pa. Ese people must learn from me. Babatanya is mine and mine alone. Even if zvikanzi ndinotyoka gumbo ndichimurwira ndewangu murume ndomuda akadaro. I would rather die ndichirwa kuti vanhu vasiyane nakubatana. Iwe uri kufunga kuti vanhu vese vari mudzimba umo varume avo havana mandingirikire. Ndiyega mama. Saka vanhu vese kautipota uchirwa murodzi zvamanga. Iwe akuita drama ndiwe munyika munomesa uchingodika uchirwira ningirikire ndio pantosiye mwana wangu achirohwa here mama. If you love something you have to fight for it. So I'm trying my best to fight for the one I love. That is my husband. Zvakaoma. Pinde nyumba mama. Inda kutobva ndatera mugezi. Zvakaoma. Maitanyaka. Ndiri kutorega ndinde ndinoona wabatanya vari kunzi vari kurwara ari muhospital. Ndiri kuwana vanhu muchibva kuzvibhakira. Chiruziko ichocho. Handambokurera zvakadaro mwanangu. Zvekunorovana nevanhu kwese uku. Wakazvitanga rini izvozvo? Mama, ndakadzoka kumba. Kudzoka kupi? Kumba mama. Nemakai? Mwanangu, handidi kunyepera pamwanangu. Mwoyo mangu ndorwadziwa. Ndikaona uchishungurudzika. Handiti handisi kutomboti babatanya vari kugona mwanangu. Handisi kuvarerera. Uri kuzvinzwa? Chakafukisa dzimba matenga mwanangu. Chandinoda kuti nditaure newe chete ndechekuti babatanya vanokurova here? Mama, pane kurova kunodarika kwandiri kutoka. Wakagara navo babatanya makore mangani zviya? 8 years. Ndodzakuda kuita nadzo kunorasa kumararawo. Washingirira 8 years kugara navo. Wanga uchivaita panel beating babatanya muri kugadzirisana. Muchigadzirisa imba yenyu, muchigara mese. Akakudza kuti mistakes anopera ndiani pamunhu. Munhu mistakes anoramba achingoita muchigadzirisa woita izvi. Asi munoenda muchiita nani nekufamba kwenguva. Handiti iwe wagara 8 years navo batanya. Uchivagadzirisa, uchivaita panel beating muchigadzirisa ndo zvauda kuchinorasa zvako. Wosira mumwe munhu anobva uko. Ameno kuti anonzi aniye uri kutaura iyeyo. Girlfriend yavo yabawa nhiki yacho iyo yozoya pano yosvikopedzisa zvawakatanga iwewe. Chirudzi ichocho. Mama, zviripo zvimwe zvekuti munotanzi batanai muchevedzane, batanai muchembedzane. Mwe musi muchazochema muchibata maoko, muchibatwa maoko apo. Muchiti mai we denda kaziya zvangu ndakamuteera mwana mama imi kana kurara chaiko. Handisitomborara. Munhu auya panapa mama, ndichimubikira. Ndichimupa chikafu changu. Hongu mwanangu, ndiri kuzvinzwa. Chandiri kuda kuedza kukutaurira ndechekuti babatanya vari kunesa nenyaya idzodzidzi. Iwe unobva pano woti ndakuenda asi wambomira nemba yako. Waenda wauya kumba uko uchawana mumwe unofungidzira kuti unowana munhu anenge ari Jesu Kristu. Umbofawana munhu asina mistake. Uchanotorwa nembavha. Mbavha chaicho inogara iri kumapurisa uko yaba. Asingaite zvemagirlfriends asiri mbavha. Dzimwe dzenguva ichitori mhondi. Aite zvemagirlfriends asiri mhondi. Ukazovanzi vari vatatu apo unonhonga apo unozogara unabatanya wakareva wotoona kuti wabatanya vari nani. Uri kuzvinzwa? Saka chandiri kutaura chete mwanangu ndechekuti ndakudza kuti handisi kuvarerera. Asi zvawatanga pedzesa. Watanga imba yako nayo imba yako uchiumba. Haungatoumba imba yako wapedza kuiumba. Wapadhuze kuti waipedza kuiumba. Ezvezvi zviri kutoumba imba yako. Wakutanga kuipunza kuti nemaoko ako. Mama, ini nangu ndichitasa zvinakuka. Mafambira zviri kuita ka. Totona kuti zvokurohwa sandi zvangu. Dai zvokurohwa zvazvisiri zvenyu vachera. Mungadai makasosiya imba kudhara. Muri kuzvinzwa? 8 years asi dzekuti apana dzoko munhu asingati zvokurohwa. Mungadai usingambopedza kana 2 months uri momba. Mama, tiri kuti 8 years zveduka. But tasai what happened to me na baba Sid. What happened to you and Baba Sid? Now zvatanga futi pana babatana. Zvatanga ngabva futi pana babatanya kuchauyawo mumwe. Koya mumwe futi ndakunzi hanzi ndiri pambi. Saka exactly what I am saying. Iwewe hauzipambi chekutanga. Nekuti kutoti ndinozonzi ndiri pambi. Hauzipambi.
ndati zvinhu zvese nyange ukaona vanonzi vazoita magraduates vamwe vanzi varimi ihuru dzaanorima chaizvo vamwe kune kwabuda dikita rekushanda uri kuzvinzwa chinhu chese unochishandira kuti chizonzi chabuda zvakanaka kusanganisira nemba uri kundinzwa kuti unzi imba yako yabudirira zvakanaka uchiona vanhu vachitendera vari mudzimba unenge washanda uri kundinzwa mwanangu handisi kukuti iwewe ufe nekudini hapana uyezvi zvikanodai ukabva kuna baba ikoko uchatanga futi tozogona futi wakutanga utoona kuti wabatanya vari nani wakutinetsa futi nekuda kudzokera kuna wabatanya manje so saka let me tell you this gara mumba mako mwanangu wabatanya havakurohwa ini chandisingade ndechekudzwa kunzi warohwa kana zvinhu zvinotaurika uchitaurira naye mugadzirisani waenda hako kunorwa naye uyo hazvibatsiri mwanangu unokuvadzwa iko ndokaunonobiswa ziso kana kubiswa mazino woti chawaita chi gara kunokumba upedzerana nabatanya vako ivavo uri kuzvinzwa izvezvi zvako zvekuti anzi ndinoda kuzoenda ndoda kudzoka kumba hakuna zvakadaro kuenda kunoona murume wako kuti ararasi toda kutoenda tese kuhospital ndozvandavinga woinda woona kuti ari sei womutakura zvimatauro nechinesipo zvekunosiya wamugezesa todzoka kuno mwanangu hazvisiri izvoba murume wako handindosamwako chinomaraurana nevanhu kodai wanga usingamude ungadai waenda kunorwa nemunhu ramba wakadaro unomuda murume wako ndozvisiya asi zvekunorwa navanhu siya asi chandinoti ramba wakadaro kuda murume wako uchitaura naye batanya zvamuita zvina kunaka izvi batanya zvakadai anonzwa achanzwa zvake mwanangu achanzwa ipapapa unongonotaurira tete kuti imwe nyaya yandakanyorwa uvaudze nyaya dzako dzese idzodzo vauye vakugadzirisei tete wazvinzwa asi shingirira mwanangu kwawabva ndokure rega kupunza chirongo wasvika wazvinzwa usapunze chirongo chako wasvika mwanangu watakura chirongo kubva kure uko mazuva afamba inzwa ndikuudze zvinoitika muupenyu chero ukasangana nedambudziko rakaita sei chero zvikanetsa sei mwari vakatigonera zuva harirambe kubuda nekunyura kufamba kune kucheta nguva ikoko izvezvizvi wane 8 years dzauri kutaura idzi 8 years dzepamberi apo mwari vakatichengeta unenge watowo kutotaura zvimwe ende munenge matokanganwa zvimwe zvese zvinabatanya vako matokura kubva pamuri yezvinezvi mune magadzisa imba inyu mune matogara zvakanaka kwamuchire zvimuchire vanhu vadiki mwanangu zvinhu zvakawanda zvinouya miedzi yakawanda inouya nekuti muri vadiki muri kumba imba yenyu asi miedzo iyoyo ngaiwane makasimba wazvinzwa simbira imba yako muedzo unouya asingawani wakasimba muchiri kuumba imba hakuna imba inomboumbwa zvakanaka zvisina uchaona vanhu vese vagere mudzimba pane zviri kuitika mudzimba imomo asi munhu anovhara dhoo rake mopedzerana muri mumba imomo asi musingarwe maoko chete vanhu ukaudzwa wakuda kurova munhu kana ndiwa wakuda kurova batanya samaoko mumwe kana ivo batanya vacho vakuda kurova ngavaisi maoko musarovane chete tauranai murume mogara pasi mutaura batanya zvakati zvinofamba mwanangu inga ndakakudzwa kuti isina baba wako uri kuti kuchemberera mumba pana baba wenyu zvoo zvaunoda kungogara wakati ndoda kuya iwo ukaze vana vako kana vakanga vakunonesanawo nevarume vako vanoenda kupi vanenge vakunesanawo nevarume vavo voti tida kuenda kuna mai vanoenda kupi gadzira imba yako uchengete imba yako kuitira vana vako newe futi wacho uchatofara kumberi kumune makutofara nabatanya imi aiwa mwanangu kune vamwe vari kuneseka kunze uku zvakatokurisisa Ngoni or Batanya, whatever I should call you. This time wandigura kunorira. I wish you could wake up on to Zoti. Of all the girls that munyika muno, why did you choose to hurt me? Of all the people. Why do I feel like I was hit by a car? You're in hospital. What's going on? There's something I want to tell you. I already know. There's no need to explain. I'm so sorry, okay? Honestly, I didn't mean to hurt you. I'm so sorry.
Ngoni, all you had to do was tell me the truth. It was my choice to make, whether I want to accept this or not. Not a choice to know detail. I wanted to tell you so bad. There's not a day that goes by that I didn't want. I wanted to tell you so bad, okay? But then Nakatanga Gokuda, and I thought if I told you the whole truth, why is on the ramp? Shabasire. Changokuramba still. I came here to tell you, Kuti. Take a good look at me. Yaswant Taris. Because this might be the last time that you're seeing me. Reverend, please. Ngoni Zashe. Honestly, I can't take this anymore. What do you think will happen after all this? What do you think will happen? You know what, I'm leaving. Please, don't leave me. Beverly. Beverly. I really don't know what hurts the most, my leg or my heart. Yeah, the leg. What are you doing? You know, pesa papa, ndaikuregera. Ndichiti you knew nothing. But then, ndikaramba ndichikuona panapa, zvakundipa questions akawanda. And ndichikuona udaiso hasha dzangu dzobva dzakwira. Uri kudei panapa? Waisaziya, but now you know. Uri kudei panapa? Mukoma ndisiyei. Uri kudei panapa? You've caused enough pain into my life. You've caused enough damage. She's not worth it. Musi. She's not perfect person. Who is he to you? He's a married man. Just, you know what? I'm just gonna go. Yes, you better go. Musi. I don't want to see you near my husband. Okay. No, don't tell me it's okay when this person. She mustn't do this to you. She mustn't do this to you. Mukoma, I'm already broken. I understand, but Musi, she is not worth it. My Tanya, I see. Wait, what's up? She doesn't do this to me. No, she's not worth it. Mukoma, she was coming to my house. She was coming to my house. She's not worth it. I need you to calm down right now, Anditika. I need you to calm down, Anditika. Calm down, baby sister. Calm down, Anditika. How's it worth it? Let her go. It's okay? It's okay. Your name's better. Mukoma, she's been coming to my house, Mukoma, and then he told me to relax. And it's not worth it. The fight is not worth it. You don't solve issues. Because you get focused on the murume. The temperature yake ichidzikira. Vakabasa nazvo. Dayafa. Vakatondibhowa zvakaita zvisiyana. Akatoita kundibhowa chaiko. Ndakatomumirira takamuka. I can't take this, man. Ndakakumirira. Ndakumirira zvako. Aiwa, ndakamumirira paanomuka. Anda kupedzerana naye mfana. But Tanya, you have to get up. You have to wake up. This issue needs to be solved.
The easy way or the hard way? You have to get up, Babatanya. You caused all this to me. You must wake up. I'm waiting for you. I'm waiting for you patiently. Let's just get out of here. And Agent. Lily, let's go. Masijairira mambo sijaira kusikiliza Ah, sijaira maballs. I don't actually understand it. Murara masego no. Nemvura. But mkoma TK ka zvimwe zvinhu tingataura zvedu. Sano venyu madress vanyanya. Nona manje maitanya chinhu zvinoitira muupenyu tese tiri varume matemptations anotouya. Saka mupurira mberi muchingomwa mapiritsi enyu kana makumba naika zvamari muchingoita muri muchipatara. Ndakavasa. Unofamba. Unonzwa chii? Yes. Chimujeka chinorwadza pandiri bvudzi. Ibvudzi. Tete sitodza mama ari gero. Zviri Mudzimba, coronavirus is real. Always wear your mask. Wash your hands, sanitizer. Wash your hands with water. Please subscribe. You are welcome.